Maita yenyu vadikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba show matiri kutasa nyaya iri kurwadza asi nyaya iri kuitika. Vana vari kufa nekuti kana umai hwacho vanenge vasina, kana mabhonzo avo anenge asati asvika, kana pfungwa dzavo dzinenge dzisati dzazvipira kuti pano ndopo ndopedzera upenyu hwangu. Nyaya inorwadza yokurodza vana vachiri vadiki. Ndomboya kwamuri. Maita basa Mai Chisamba. Kuona kwangu ini munyika medu kunyanya nzvimbo yeshamba maita zvikara zviri kurura, marutwe ari kudonha chaiwo. Ndiri kutarisana nevabereki vana baba chaivo, vana saimba chaivo, ndo vauraya vana, ndo vauraya ramangwana revana. Asi zvakamira zvakadero kuti nditaura ndakanangana nababa, ivo vana amaiwo zvakare vari munharaunda imomo vari kugara nababa ivavo vari kupesvedzera zvakare kuti vana ivava varoodzwe vasangane nematambudziko iwaya avari kusangana nawo. Asi chavari kunyatsowana chii papa? Tikada kuzvitarisa Mai Chisamba, chavari kuwana matambudziko chete nekuti mwana akaenda anozodzoka kwavari rava dambudziko zvakare. Tine urombo zvikuru. Vaumbirichei maoko. Vamwe vangashamisike kuti yowe nhasi vanhu vese vari kungoti shamba. Aiwa, iyi shamba iri kuHarare. Saka vari kutaura nenzvimbo yavo. Nhasi tati titarise nekuti kuongororo netsvakiridzo kuri kurakidza kuti nzvimbo iyoyi vana vakawanda vari kurodzwa vari vadiki. Nzvimbo iyoyi ine matambudziko zvakare ezvirwere zvepabonde zviri pamusoro chaizvo. Saka tiri kushaya kuti zvambonzi kune goridhe namambo, zvambonzi kunorimwa. Ko isi tinofunga kuti vamwe vanorodza vana vanenge vachida kutsvaka upfumi. Kuvari kuvarodzerei kana kuine goridhe kuchirimwa kuine zvese? Ndomboya pane mwana ane chishevedzero. Taurako. Chakonzera kuti vana vadiki varodzwe vari vadiki, kazhinji kacho dzimwe dzenguva haisi kuti vanomanikidzwa, asi kuti society, nharaunda yatinogara, vana vechisikana havasi kupiwa kurudziro yakakwana panhau yekuenderera mberi nechikoro. Saka ndinoona kuti vana ava vanopedzisira vakungoenda mudzimba nekuti vanenge vasingakurudzirwa. Vanenge vachinzi mwana akati arikuda kuita dhokta kana injiniya, anonzi unozvigona here, kunyanya kana ari mwanasikana. Saka izvozvo zvinouraya ambition yemwana asati atombowana mukana wekuti aone kuti anozvikwanisa here. Mashoko akanaka ekurudzira ari kutaurwa. Isiri kuti vabereki kwamuri ikoko kurudzirai vana kuti vazorumuka. Hazvina kunaka zviya zvekuti muupenyu huno hwatiri kurarama 2021 toona kuti apa ndo baba vacho namai vacho, ava ndo sekuru nambuya vacho, ava ndo vana vevazukuru, ava muri yese rudzi rwese riri pamba ipapo. Hapana rumuka. Tiri kuda kuti kana vana vedu vakagona kuita mabasa ekuzvibatsira mukati meupenyu, vanorumuka voitawo upenyu hwavo zvisingakunetsei. Ndiri kuuya kwamuri Mai Ndige. Ndianiko asiri kukurudzira vanhu? Manzwa vana vachema kuti tiri kutsondorwa. Ukangotaura ndoda kuita dokta, unoda kuita dokta 1. Ukataura kuti ndinoda kunodhiraivha ndege, unzi uda kudonha naye, wakazodini? Zvaita seiko? Toita sei? Ndiani ashadza basa apa? Mhosva iri kungodzokera kwatiri isu vabereki veshamba. Tanzwa mwana achichema kuti hatisi kukurudzira vana. Saka tiri kungoti vabereki ngatikurudzirei vana. Mhosva tatoipiwa nevana kuti hatisi kuvakurudzira. Saka ini ndiri kukurudzirawo vabereki kuti ngatikurudzirei vana, tipe vana vedu mikana zvakare yakaenzana. Mukomana nemusikana vese tivape mukana wakaenzana wekuti vaende kuchikoro kusvika pavanokwanisira vagokwanisa kurumuka sokutaura kwamaita Mai Chisamba, vagona kuzvisevenzera vachiriritira kunyange nemhuri dzavo. Mazvita mashoko akanaka ari kutaurwa nayi. Nokuti mukaona muri mukati memhuri kuti baba namai masvika pane upenyu hwamunofunga, pamwe hwamakwanisa, vana venyu utadza kupfuura upenyu hwakaitwa nababa naamai, muri iyoyo inenge iri kukonewa. Vana vanofanira kupfuura zvakaitwa nevabereki kana vapiwa mukana, kana vapiwa zvinodiwa pacho padzidzo ipapo. Hanzi kushamba inenge staira yekutiza mukumbo.
maita seiko nai zvazvinotonyadzisa nai ndiri kuya kwauri Muroora. Staira iyo itwa seiko kuvana vakomana vari kupinda chikoro here kushambva? Dambudziko rekushambva rakakura, rinobata vasikana robatawo zvakare vakomana. Kune makorokoza kushambva vanofamba vachiratidza mari, vasikana votorwa nemakorokoza. Makorokoza iyayo futi vakomana vari kuendawo zvakare kumugodhi ikoko, vosiyazve chikoro chiya chiya. Saka kune dambudziko revana vanotorwa nemakorokoza, kune dambudziko revana vanotorwa nevakomana vaya vanenge vatizawo futi chikoro. Saka ndo dambudziko guru iroro. Ndizvo zvanzi dambudziko racho riri kwese. Regai ndimboenda pana officer ndozodzoka pane mwana wechikoro. Anzi vana vari kungotiza chikoro, vanhu vari kungoita zvavanoda vachirakidzana mari. Hatisisina mutemo here nai officer? Muchavasunga rini kuvana? Nyaya iri kutaurwa panapa inyaya inorwadza, inosuwisa, yekuti munhu wese anofanira kuisa maoko pairi sekutaura kwazviri kuita. Mutemo uripo uye mutemo uri kushanda. Ndosaka maona panapa aimbova uchirema kwanzi mutemo uri kushanda. Vadiwa vatariri nevateereri, uri kushanda here mutemo? Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera? Enderai mberi officer. Alright. Ndachiti nini, mutemo uripo, mutemo uri kushanda. Asi zvazvinoita ndezvekuti tikatarisa nzvimbo yedu yeshambva, inzvimbo yakakura. Inzvimbo yekuti pamwe pacho unogona kuona kuti pazuva unogona kunzwa macases akawanda panguva imwe chete. So tiri kuti isu semapurisa pakatozodivhaiswa method yekuti chero even madzimambo edu apinde atibatsire. So tiri kuti isusu munhu anogona kunge asati aenda kumapurisa, asi unogona kunzwa kuti kwamambo atoita se atotongwa. Chiripo apa ndechekuti donzo redu isu semapurisa namambo nderekuda kudzikisa mhosva idzi. Hatingakwanisi kudzipedza, asi tiri kutarisira kuti dzinofanira kudzika. So tiri kuti isusu semapurisa nditi tine mitemo yatinoshandisa isusu yekubasa. Tikatarisa nyaya dzemachild marriages, pakamboita issue yekunzi paitwe that alignment yeconstitution necodification. Because tinoona kuti isusu mwana wedu atita nezvake nhasi anotizira anenge ane 16 years. Tikatarisa codification 16 years anonzi anokwanisa kuita bonde, asi tikatarisa uku constitution anonzi haakwanisi kuroorwa. So tiri kuti isusu semapurisa tinoti mwana kana ane 16 years onzi bonde ngaaite, asi haakwanisi kuenda kumurume. Ndizvozvo isusu tirongoramba tingozvitaura kuti chiri musakasaka ngachizvinzwire kuti zvienzaniswe, Tinokutendai vauchirema uko officer. Mufunge nyaya yeupenyu, nyaya yedzidzo yakakosha. Ndiri kuya kwamuri honorable. Inini dambudziko randikuona kushambva sezvanga zvitaurwa nyaya yemutemo. Handiti mitemo tinotoona kuti iriko, but munharaunda yatinogara inini ndikaburuka kombi, handiti ndikatanga kufamba ndichida kusvika kana kuti panhu pakareba 1 kilometer ndinogonomiswa kana nevanhu 10 vachingondiridzira muridzo vachiyozondivharira nemota. Inini semwana akazvarwa mushambva ndinenge ndakutozvisekerera nchononge zvinhu zviri nomawa, handiti. Saka inini semaonero angu ndinononge vanhu vemutemo, handiti vanofanira kuti kutora vanasikana vemushambva votanga vadzidzisa kuti ayewa izvi hazvisiri izvo zvinoitwa, vachiratidzwawo zvinoitwa nevana vari kune dzimwe nzvimbo kuti vana ava vari kutoshingirira nechikoro, kwete zvamuri kunzi itai izvi zvekuroorwa, hazvisiri izvo. Ndizvozvo mashoko akanaka. Kushambva kune basa. Munoti kana chirongwa chikapera ichi vamwe havachada here kuuya kushambva, nekuti kuri kunzi hanzi mota 10 dzinenge dzichiridza muridzo dzikauya nekuku dzikauya, munhu anenge akutofunga kuti ndaita manakirei. Ndozvandinoda kuti muzvibvunze kavasikana kuti ndanyanyaita manakireiko ekuti motikari dzese vanhu ivava havandizive. Ramba wakatarisa kwauri kuenda, ramba uchiita zvaunofanirwa kunge uchiita, nekuti upenyu hwamangwana ndiwe. Iwewe ukazvitadza kuzviitira upenyu nhasi uchimhanyira kunoroorwa kwausina rudo. Kuroorwa ibasa, kudanana ibasa, kukura ibasa. Ngatisangane muchikamu chinotevera.